Zvobuda pachena kuti vanhu vava fed up nethe regime, vava fed up nethe ruling party ZANU-PF. We are seeing kuti vibheko Chwenga aiwa ari kuuya panapa achigaina popularity, aiwa vanhu vachimusapota vachiti vibheko Chwenga ndiye munhu aramba corruption, but we are seeing pane vamwe vanhu who are emerging vari kuti no, the leader, ZANU-PF leader vemazodanzwa Mnangagwa, it is vice president, let them go. Noda kuti vese vari under same mupanda weZANU-PF not kusubscribe like on the bell icon. Panapa ngatimbodzomawo mumafungiro emomo ndomida payedo yatafimhaka anodanyora achiti dear blessed Geza, ZANU-PF has failed Zimbabweans for exactly 45 years. You must call for both Mnangagwa and Chwenga's immediate resignations and the establishment of an independent transitional government. Zimbabwe needs a fresh start without the catastrophic burden of corrupt, incompetent, and dubious leadership from your ZANU-PF party. Thomas Kwaruya pana pachis on the table. Na someone who cannot aiwa ani mafunguro akio. Arikuti guys, yes, we are seeing we are putting efforts to try to stabilize our own country so that each and everyone can benefit. But Arkuya pana actually mashkwachiti, yes, nyangu zvakadaro. But some other people who are voicing up for vibheko Chwenga arikuti aiwa mangofanana, the ruling party mangofanana. So we are just demanding the immediate resignation aiwa yepresidium yese the ruling party ZANU-PF. Totanga pasquare number 1, pasina corruption, pasina incompetence, pasina zvimwe zvose zvatikona kuti aiwa zvimira zvakatakurwa nethe regime. Mashoko atikona panguva ine ari kunyoregwa Blessed Geza panguva ine atikona kuti is the one man who is pushing aiwa the end yemutungamiri wenyika panapa achidzi aiwa you must think about it kuti aiwa nyika yeZimbabwe tive ne-fresh start, titangire patsva kuti nyika ikwanise kuenda kuprogress, otherwise tongoramba tingori muthe same struggle. Tudze mafunguro enyu muri kudiwa pamusoro pechiitiko ichi kuna comment section medu. Subscribe or like, turn on the bell icon.